years into marriage, ndakuda barika. 2 years. 3 wives in the next 5 years. Wavaudzera kuti ndozvaurikuda. At least he's being open. Those are good now. At least wataura. Chasara kuti unotaurira vanhu vauri kuda kuita barika navo. Yes, vakabvumirana nazvo, but nowadays it's hard. Bro. Father, ini ndanyanya. This is Terry. Ndinoreurira kuisira madam ya boss laxative mulunch yavo. Vaswirira. This is not funny. No, This is not funny. every Roy, no witchcraft. Yes. Okay, if you want to be the politically correct and morally correct, yes. But Asali crash na boss. no, every laxative joke, every laxative situation is funny. But asali crash na boss here. But beef. I know. Because do you know, laxative? It's like cholera on steroids. Yeah. That's the best description. It goes skibbity pat pat. Go number it. You only got my piece ending. No, you didn't finish. You need to finish reading that message. No, that's cruel. Unotaka kudikitira so uchiya kuti mwari baba chii uri pakati petronas Germany pasina kana service in sight uri stuck in traffic. There are days when it doesn't matter if you drive a Range Rover. Achina class ndochiwanika. But do you know, I think... Audzoke, bra. Audzoke. Achina class, achina status. Chinoti kana zvamubata. In the Range Rover, stuck in traffic. Then yo, it's time, dog. It's time. Versace. Oh, right now, boss, I got to go get the Oh, damn. I'm a piece of dick. No, you need to finish reading that message. To make some context. Oh my God. Oh gosh. You need to finish reading that message, bro. We didn't hear the story. I'm not going to laugh anymore. I need to finish. We need to finish the story for Vachireurura, man. Oh my God. This guy's been putting laxative in his boss's food. Is it a guy? I think it's a guy. I think it's a lady. That's why I wanted to finish the story. Because I can't see it over here as well. Why they did it? That's my question it's as well. Terry. It's Terry. I think it's a guy. Oh, okay. I'm not so sure. No, guys, let me recover. Is it the boss's wife or the boss? The boss's wife. Listen, guys, I need to recover. Hans, I'm coming Ikoko. It's a crime. I am CID from Torashag. Yeah. Yes, it's actually. But it is a crime. It is a crime. Yeah, it's like poisoning someone. Yeah, someone. literally. So. Because what's Ukangotsika Poto Mawan? Ukaseka Mawan. Hans always sending us to buy expensive lunch. Apa pay isati yauya.
Change yake ndiyo yakatenga laxative. Sweet revenge, sweet revenge. My male boss is having an affair with my female subordinate. She is now my madam boss in a way. But I have access to my boss's wife's contacts. I feel like setting them up. My guy, thou shalt not snitch. Don't snitch. Unless you want to use it for leverage. Unless you want to use it for leverage, but it never ends well. Blackmail is bad as well. Father, I confess kuti ndine msikanzwa. Musatambe neni. Atudze msikanzwa yaunoita. Unogona kutozoona kuti yako ishoma. Uri mwana mdiki. Anozani wedu wako waiti mfana. Jonas. Unogona kutori Jonas. Unogona kutori Jonas. A small boy. You'll be a small boy to us. But it's to Jonas kwatiri yake mu mbezamo. Indaramba kuti group rino 3-3 so. Ayo bra. 3-3 so. Speak for yourself. Tinogona kufoma Saturn Voltron. Speak for yourself. Speak for yourself. Tinogona kufoma Voltron with Speak for yourself. Iwewe Diablo. Satan. Lucy. No, I'm the, I don't know. The good boy. The good boy. Good guy. No, John the Baptist. John the Baptist arozo rakachekwa musoro. Patambwa chete. Panongorwa dance chete. Parwa disco. Akatweka ye. Mwana akatweka cheka musoro. You can have half my kingdom. Damsoro Tatzbless. Ungazviitwa. Ini I'd rather be one of the bad guys. Father, bolato here. Ini ndakakolekta huku pamharadzano. Ndakakolekta huku pamharadzano. Pane kamwe kablazi kaisona bhutsu, but now kakavhura sowe. Ndaiona vanhu vachipinda pasowe nemasini. Ndakazonzwa mumwe akauya nehuku akanzi usacheuke kana warasa huku pamharadzano. Ndakanotora free road runner. Huku yekurasirwa zvirimo mubhaibheri kadzekurasirwa the Jews do it. Yekuti hanzi kana uine maproblems ako atonement. Unotora scapegoat. Scapegoat. Yes, not atonement. Atonement yaitwa ndeimwe futi but scapegoat isusu seti exo tobata huku yedu totaura zvivi zvedu zvese zvaTatzbless zvaJboss zvaFather Mox tonamata pahuku iyoyo toisiya pamharadzano torova pasi. Munhu anoinhonga anosangana nazvo. Ndichakudza yakaitika kumarendi kwangu pane mari yekurasirwa futi. Mpesa akadzingwa padheni akanonga $100 pamharadzano. Vauya pabhawa batanga kutenga wawa achitaura chirungu chichibadzenda kudhena kana shuda film akadzingwa padheni vabereki. Do you know the worst thing? Akadzingwa padheni vabereki vakatiza nyika. They left the country. Nyama yese yakabva. Guys, andikuzvibelieve. Kana pana ane 10,000 iri pamharadzano. Ngalidaidze ndikuyachitora izvezvi. I'm coming. 10,000 100k. Iwe kana pane kana million mari idzodzo dzedziri kana chikwambo chaichirundozva kashort guy kanenge ne andizvibelieve ndikutoida mari iyo ndara unomuka paine kamunhu kanenge guys size yefoni ikachikuti ngeipi kana pana ne million kane ndebvu dzeorange guys kana pana ne million iri pamharadzano kana pane munhu ane million iri pamharadzano ngaandiudze ndonotora I'm going skari vakati but aulale padheni unofana ulala kubhawa andinofara ndindolala pana pane mukadzi wako. Father, ndinoreurura, I just go to church kwa habi because I wanted marriage. Now arora ndakuda kudzokera kwangu. This is my kim. If I kamarambana nemurume wacho zviya zvangoita bo. Kumunozvinetsere. Follow your husband. This gender. Generally kana warorwa wakutoita zveko watwa weko. And I think a good piece of advice would be when it's marriage, it's no longer about you, it's about us, it's about the family that you're building. Kana wanga chikoda marriage is a bridge rekucross it won't last. The guy wekuti I want to Hansi, I want to snitch on to my boss's wife because he's dating my female subordinate. Hansi, it's affecting my job seems now. I'm on CCTV. Boss Vanhu, she's switching. Okay. Oh, the guy wants to snitch.
Yeah, he wants to switch. You can use it as leverage, but normally in an employment business situation, it's not advisable to go out with your for subordinates as well. It's frowned upon. It's frowned upon because it's bad for business. Saka namskana akuita too comfortable. But I've noticed it when you get involved with a person like that, pabasa, anopedzera kusama feelings pamangoma manje. And then it never ends well. Whether kuma guitar or per company is the same story. Yeah. Uyo wekuchechi uyo, sisi garai kuchechi koko. Father ndine mvunzo, hanzvadzi yamoms vangu kule vane melas yavo ina sistreni yavo vane mwana wavo. Saka mvunzo uri pakuti imhosva here kuti ndidanana nemwana iyeye because atove pregnant. Saka uri kuti bvunzirei zvakatoitika kudhara. But hanti hanzvadzi yamoms hapana ukama. Hanzvadzi yamoms hanzvadzi yamoms ka mukadzi wavo mukadzi wavo ka young sister hapana ukama. But hukama hapana uripo apabviswe mumbe waita kusaidi kwababa vako ndokune mawani because senemi yako yaonekwa wakatakura ka ndeyekuti mukina handiti ava vekwamoms kavatorwa handisati chinzi kutuka amai kunoera because ava vatorwa havasi vedzinza ravo hauzvizive. Come on man, what you don't know that? You don't know that. Hold on. Yeah. Iwe can you marry mwana wa sekuru? Yes. Mwana wa sekuru. Hapana pressure. Hapana kana pressure. Jay, you're lying. Mwana wa kule iyama bro. Ayo, but we are asking mwana wa kule to describe. You just put your worst case scenario. Because you are saying indiri describe a situation yaitaurwa hapa. But because you're saying urikujenga nyaya. Iwe urikuti mai mutorwa. Mutorwa. So that's what I'm saying, kuti mwana wa sekuru unomurorere kana mai vari mutorwa. No, genetically speaking, the X chromosome inobva from father to son. Handiti. Saka kuna mai Y chromosome haana power newe. All right. Guys, for those who want to assist us, please come through and tell us. So nokwanza urora vanhu mwana wa sekuru ndimai. But hapana ukama. Yeah. Hapana ukama. It's moms, you can't date that one. Okay. Ayo, hanzi mwana wa sekuru, hanzi ya moms, sister yacho. Yeah, that's what I'm saying. Vanhu vakutora in an extreme situation. Kuti hanzi mwana wa kule wangu. No, I'm just saying. I'm just asking because wataura kuti. Aye waka. Wataura kwa moms hakuna ukama. Hapana ukama, mutorwa amai vako. Straight up. Amai vako mutorwa, vunza. Ask anyone. No, I get what you're saying. But vanhu vekwana moms vari close avarori. Mudzimu yako amai vako hayafe. Inokuita mahwani kana wakatuka moms. Ndosaka tichinzi amai kutuka amai kuchi mahwani. But why is it ngakutuka yo J boss mudzimu yako haindite mahwani? Because we're brothers. It's the same family. Ukatuka mdara. Ndikakutuka moxi wewe. Why is it mudzimu yako isingaindite mahwani? Tinoita kuti gatirwe. But your moms as your moms inondita mahwani. Why? Your mother is sacred. And it's not your, because amai vako vakabvisirwa mombe kuti vazvare iwewe. Saka you owe that bloodline. Saka pachivanhu zvinonzi ava vatorwa vasi hakusi kumusha kwamai vako, hakusi kumusha kwako. Kumusha kwababa vako ndekwababa vako. Okay, let's move on to the next one. Father, I have sinned. I had an affair with this lady next door. Now she's pregnant and her man is a sensei with karate. Yeah. Kucharo wa munhu. Chinzwa ka Jackie Chan. Ayo, we are Jackie Chan. Chinzwa ka Jet Li. Chinzwa ka Jet Li. Victim ya Jet Li. Father, my girlfriend is 20 years younger than me and the mother is not approving of the relationship. Indafunga kuti tingotizira zvedu. Ndinenge ndatadza here. But you need the blessing though. You still need the No, but was a panoitwa situation. Ameve chanenge vakarongera mwana womwe munhu. Yeah. And then mwana wacho asi kuda pamwe mfana wacho asi financially enabled. Yeah, big. Because they are going to be like billionaire even only 20 years. I she would approve. Yeah. And there's another statement in Kanzopa 3. Was it 3 to 6 kunzanza hakuna boyfriend ine number intangana 0772. It was me. It was you. On TikTok. Yeah. So but 20-year gap. I don't know why it's not frowned upon when it's men, but when it's vice versa. Father, I'm married and my Zambian. But Takakudze, this we told this guy. Well, I'd like to say congratulations, and we're looking forward. All the best with the pregnancy.
ndakamuudza. Aramba I achida told kunzwa him, nyaya yake paredio. aiwa ndakamuudza kuti usaite izvozvo Vaita. zvekuzambia ndo vaanoita. Ah. Ndakamuudza kuti usadaro akanodaro. Ai hands stolen water is sweet. Well, But you have to face the consequences. Chanel, how you doing? Thank you so much for coming through. Father, ndinoreurura kudya mari yarank marshal wekumaren park apa kombi ndinongokwira mahara handimudi hangu. Wangu wakomene makombi anokuita rafu. Uchapinda busy Mario. Wakomene makombi anokuita rafu. Anokuita kombi mahara ada zvinhu. Achaitwa rafu miraoni. Unoita imwe wasitoke usingafungiri boys rega. Badman eh. But don't exploit someone. Ndarwadziwa on behalf of the rank marshal. Apa anenge achiti tadi yeshe. Front abasi kupindwa pane budu pane budu. Kwese anenge abhukirwa kaFrancis. Iwo ngoda kupinda kaFrancis. Zvodzaiwa front yakatorwa mudhara pinda kubashure mudhara. Taudisi. Wada Sara. Over Dewagu mudhara. Ice pressure. Yes, kubadara. But Kobe Mari guys. But voice rake rakatochinja akungoti afaja huachidevete voice rake rakatochinja. But what mbebuyu achapindira busy $2 rekombi. Ayo but kuomera kumwako kudaro. You're right. Unofira mafufu segonzo. Akazozvibata. Ndomana aisara kuti boys rere. And one day I took my fake friend's girlfriend. Ndinganzi ndakabhaiza here. No. Fake friend. Fake friend. Fake. Yo, fake food. That's why I bring my New friends. music now. Sekuru Vake. Mr. Should I say Dr. Makone came through and he said, Mwana wa Sekuru ndimai. Mwana wa Sekuru ndimai. This one pops in says, inandane confusion. In the Bible, Jacob akarora mwana wa Sekuru Vake. Yes. All right. It's genetically it's doable. Religiously it's doable. African culturally it's doable. Apana panbonzanzi vana inanzi kubvuma ndingoteererawo zvangu kutaura kuti chii. No, it's actually a fact. Kuti ausati wamunza tsumai kunzi muzukuru mudonzvo wepwa. What do they mean by that? That means sekuru vari kunota sei vari kunotama nemuzukuru wavo. Waiziya? So it's vice versa. Because my genetic lines achakatosiyana if we're speaking genetically. Okay. It's different from inbreeding. Inbreeding is when you take your sibling or your brother's child. That's inbreeding. Yeah, because the XY chromosomes move through your father's side, XX moves through your mother. So it's very doable. Culturally, hapana umbe white inobviswa. Kana ukatora kwasekuru. Ndiri kufambidzana na boss wangu 45 years. Ina I'm 28. I'm planning to pay lobola for my main chick. Guys. Ben 10. Pandakaudza boss vari kuti wait wozviita muna December ndokuwedzera 3k to make it 5 wombotenga mota ye-indrive. What a boss. Haizi trap here ifa. What a boss. But how come just being loyal isn't a thing anymore? Kuti uri kufambidzana na boss ukuruda unovhisa rora. Relationships are too transactional. They're way too transactional these days. I don't respect him. Because of if his fiancé finds out, because Nemanyanga ariputirwe, it always comes out. It never ends well. Anzi, there's a shona inoti mzukuru mukadzi wa sekuru. Yes, muzukuru mdonje wepka. That's the one I was saying. Father, ndiri kufambidzana nemusikana. Oh. Yeah. Confessions. Nasi parikupisa. Parikupisa madolobheni. It's too much. Father, ndakaramba mkomana wangu, but he got revenge by dating my mother, and now he's after my sister. What should I do to stop him? He's a man. Hell hath no fury as a woman scorned. But hell hath no fury. As a man. Iyo ingosiyana nazvo. Garaudza vanhu vako team yako. Kuramba nasiyana nemunhu kana mukadhila nemunhu ika. But you know the women, I don't know, should I say it? Because I've seen it happen. Best friends taking best friends men's, sisters taking older sisters men's. I've seen it happen quite a lot. So I don't know how to speak for the other gender.
handisi kuzangu, I shall not speak. Father, ndiri kugara this lady here in Joburg. She lied kuti mwana ndewangu, but indoziva kuti this kid is not mine. She gives me money, everything that I want. Ipapa, she wants to give me money for me to go with the child kumba kwedu kunoona hama dzake. Since muchiza situation iri pano pa Joza. Ndodi, but beg riripo ndati. Play along. Ndo yakagara atatora my priorities again. Because if he wanted, he would have told her a long time ago. Yeah, he would have. But aroda zvinu tora mwana wende naye wewe, play along. Yeah. Wozobva ikoko sina chawakabata. Ndinoreurura kudiwa nemukoma nemning'ina. Asi mukoma when I would ask him out, aishina. Now akuona ndiri kumhanya nemning'ina wake. He's now jealous. It's you asked the guy out. Huh? She asked the guy out. Ayo, no. It's a guy. No, this is a guy who asked out the older sister. Then he went for the younger sister. And the younger sister wanted. Yeah. That's what I was saying. Good women, I can't speak for women because I don't get it. Because she will know good you're trying to date an older sister and she will go out with you. I don't know what's sibling rivalry. Father, I'm a guy 29 years, born in a family of 4. Ndikupiwa pressure ye marriage apa beg arisati ravepo. Baby ripo but beg apa mfes aruti ndingo let me just ndingo tizira, all right. Let me put it that way. All I can say to you is usapuwe pressure nevanhu vasingaite se vasingakufemere iwewe unofema wega. Because because ukapinda mama wanu unopinda uri wega wozonze akatizira. Though the same people going to be talking, you know, vakutaura rubbish. Yeah. To that guy, he got some sterling advice. The one whose boss told him to wait, she wants to fall pregnant. This is according to her. Chess move. Entrapment. But she's like what? 45. 45. Anyway. Maybe she's got a plan. How old was Janet Jackson when she had a baby? 50. Saka hazvina age. Because black don't crack. You know what's up. Yeah. Check it. I got no hope of rescue, and I'm gazing at the flare I sent you, and I'm praying for the tide to take me, and I'm shouting in the dream to wake me, for the heartache of the sea to drown me, cause there's something in the water near me, oh.
Yo, coming from Script Mula right there. And before that, Sewe coming from Silent Ngo. And that one features Man Friday as well as Churchill Boys Choir. That's the remix coming through right there. All right, we continue with Father Mox. Ndina teacher wechikadzi ari kundida kuchikoro. Ndoita sei vane 27 vatsvuku havo. Inenge type yako yakatsvuka, inenge type yako. Munhu wese ane type yake baba. He's a student. Yeah, I don't know kuti kuchikoro kwaunoenda here kana kuti kuchikoro kwemwana. If it's a student, that's how she should get arrested. But can I teacher? I don't know about the ethical implications of a teacher going out with a parent with a student. I haven't encountered that situation. Hi guys. Ndadanana nemwana wa tete vangu. Oh, muzukuru mudonzo wepwa yatachitaura yaya. Iyo kai. Hezvo. Hanzichi. Mwana wa tete. Yeah. That's your father's side. That's your father's side, it's wrong. That's your father's side. Akarwadziwa nekuti ndakamudza kuti hazviite kuti tiroorane. It's your father's side. Kwatete, it's your father's side. You can't go there. You can't do that. 0 minus 1. Hanze, Saka father, you know everyone's secrets. Well, technically, yes. We've got a library. Yokuti Jesaka yetu atatu vanhu venyaya, my confessions. Imagine if we had a database. But we do. Do you do know that? We do have every show we do is recorded. Father, ndinoreurura kudya mari yagweja. Apa anospenda the whole night achichera pamwe otadza kubata kana sample. Muri kuona here zviri kuitika. Muri kupinda in all kinds of situations to make ends meet. And then vanhu vacho vamunenge muchidyisa mari vakomanaka shamari paka vanangu ndenza song rere kuti anondida iyo ndionongo chikwarira mukati sengoma hands I'm 19 A level Farah, that is illegal. Okay, technically he is an adult, but ethically it's illegal. The teacher's license can get cancelled. Yeah, I'm not banned from teaching profession for life. For life. According to our constitution here in Zimbabwe. It's child abuse. She's taking advantage of you because she's in a position of power. You are being manipulated. You are a man and then you are getting epulated.
That's not proper etymology. He's 19. So he's a man. And then manipulation. Manipulation. No manipulation. That's the proper etymology. Iwe akakupara mosha nenda kujera. Akapara mosha nenda kujera ari 1. So he's a man. Antonzi, you're going to be tried as an adult. Yes, manipulated. He's being manipulated by this woman. 27. Aiwa, hapana. No. Taimira dzisaizi yako. Father, I'm looking for chikwambo chisingauraye, chisina ropa mukati, ndatambura long time, pakutombodawo kana kabenzi. Apa ndodi, I want your help. Chikwambo chisingauraye, chisina ropa, chisingarwadze, chinonzi hard work. Chinonzi chikwambo cheziya. Imbo chitraya ichocho. Kana zvaramba ina unochera matrenchi, ina unotengesa pamusika, vhura kana zvingoro zvembare, wakambona boys dzembare dzipura zvingoro 30 ari 1. Achidhonza asati aita izvozvo. Ndo chikwambo chisina ropa ichocho. Try that one. Yeah. Otherwise usadaro unotipedza. Unotipedza. Please. Ataramba ropa. But zvinoita wangu. But aluta continue. Do you know the other thing also? It's God's time is God's time. If let's say your friend blow up zvinhu zvake zvaakuita zvako hazvisati zvaita, ziva kuti mablessings anosiyana. Stop comparing yourself. Yeah. Ndinogara kumusha, ndinorana kabusiness kekutengesa kumusha. Ndinoreurura kumwaya salt kana cinnamon kudzinga mhepo, ndikasadaro business rinobva rastika. Yeah. Week rese 0. It works. Yeah. Coarse salt. Varuya havadi kuiona maiwi. Vanobata. Coarse salt or the Himalayan salt, you wire it by your door, by your window, it chases away. But it's even across cultures. Kuchishona zviriko, kuchirungu zviriko futi. Varuya havatombodi kuiona. Hanzi pane umwe mudharaso aishandisa mbobobo so. Vakadzese. Ayo mira, ndikuudze. Ayo. Oh my God. No, do you know? Saka hanzi vakadzi vese pamashops paQueensdorp pepe vanga kufamba vine soto mumwe. And the guy moved away. Oh. Yeah. It's like a blocking system with any type of witchcraft you want to do. Coarse salt. Hanzi mudhara akatomove from Queensdorp shops akabva. Hanzi akazofa mudhara and no one came to his funeral. Mazvinzo. Zviri kuitika patown. To block coarse salt. Bluetooth. Zvese any form of witchcraft. To block the Bluetooth the device network, to mess from up connecting successfully. You just move with coarse salt. Yes. Coarse salt. Hanzi mudhara akatozomove akachinja mashops because vanhu vese vanga kufamba necoarse salt. Father, ndinoreurura kuchiva mwana wandatakura paIndrive na7 a.m. Why are you mixing business with pleasure? Conflict of interest. Father, ndakatorerwa bhebi nasahwira wangu vakarambana. Ravanaro rakundiaktirawo, ndakufunga kungoritorerawo. Zvakanaka chose. Mablessings angu ose kuti umutorerewo. Hanzi kandirokanenda kunobva kamo. Exactly. Kana roko iwaro kuti mavara angu azare ivhu dindingwe. Okay. Pane pamwe anonyorwa asingaverengeke paredhiyo abereki tinokukumbirai kuti munyoro zvinoverengeka panhepe nyoro. Zvimwe zvacho zviri kuverengeka but maverengero ndo ari kunetsa. Levels. Anyway, we're headed for the top of the hour. We'll be getting you the news. Father, June wese mvura ndiri kuizivira mutii chete. Pakatoipa ndodawo munamato. Confession. Aripona ngeperfume. Arikupona ngemweya mutsvene wemubhodhoro. Mweya mutsvene wemubhodhoro ati fa. Very important.